vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. So the threats that I have been receiving for the past 4 months, they've been real. Nezuro ndichizoposta confession yaya, then during the day ndandine track rangu rari kuDRC rakaenda kunoburitsa zvarakaburitsa kuDRC. Then mukoma vaya vekuUK vakataura zvavakataura, vakati kana ukasaromba uchafa uri murombo, because wakazvarwa uine mission yekuti vanhu vazhinji vange vachizokwanisa kuromba through you, uchivakonekta nevanhu vanorombesa. And if you fail in that mission, things will go bad. So that track of mine ranga riri kuDRC, pane mamwe matracks akaloda muJoburg maviri, saka vanhu ivavo vakangoti vangoloda upfu hwacho nekutobhadharwa nekutodzima mafoni ndokubva vatoba upfu ihwohwo. So matracks avo they can't be seen anyway. So the other issue is that mukoma vaya sezvavakataura kuti iwewo mission yako ndiye kuti vanhu vanofanira kuti varombe through you, in which I reject such a mission. Kunyange zvikanzi track kwariri koko kuDRC, it will become difficult for it to return back, but I will not accept such a satanic mission. So nezuro driver akatorerwa passport, vaida kutomutorera makey. Iye anototi akatoshamisikawo kuti ko chii chakuitika, vanhu ava zvavangondipandukira. Vakati vanoda kumutorera makey emotikari so that kukampani kwavakatenga upfu hwacho, kampani yacho ireplace upfu hwakabiwa, in which isusu we are a different company. We had no idea of what was going on. We did not even know that kuchahaiwa mamwe matracks achaba upfu. So it won't make sense for our company to lose the track simply because the main contractor ane mamwe matracks akaba upfu. But it is still an ongoing spiritual battle that I have been fighting against for the past 4 months. But I'll never accept such a mission yekuti ndinofanira kuti ndinge ndichibatsira vanhu vanenge vachida kuromba kuti vakwanise kuromba. I can't accept such a satanic mission. So as stressful as it is, I'll keep on trying to record the confessions, but in the background, that is what has happened. So whenever I receive some of these threats, I'll try to post them here. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo mukoma ndiri murume uye zvekare ndine makore 35 years ekuberekwa. Ndakamboendawo paFacebook. Mushure mekunge ndaenda paFacebook ndobva ndachizotanga kutaura nevamwe sekuru. Saka sekuru ava ivo vakati mari yavainge vachida kuti vange vachizondirombesa, it was 20,000 rands. Ndakaunganidza mari iyoyo, but not in 1 month, sezvo ndainge ndiri munhu ainge achingorarama nemapeace jobs. Ndakashingirira because shungu dzangu dzainge dziri dzekuti ndinge ndichidzinga nhamo. So ndakashingirira gore rose ndichiunganidza mari. Ndaikwanisa kuti umwe mwedzi ndoseva kana 4,000, umwe mwedzi dzimwe nguva ndotadza kuseva 4,000 iyaya. Zvosvika ichizokwana. Mari iyi yakati yakwana mainge muri muna September. Ipapo pandakazoenda kumusha ndikabva ndachizonorombeswa navo sekuru ava. Saka ivo vakanditi mukuromba kwangu ndaifanira kuti ndinge ndichizosarudza umwe weukama uyo aizotanga kupenga. Pane vanhu vose avo vavakanditi ndinge ndichizonyora mazita avo one by one, vainge vachibuda
mune kamwe kaglazi. Saka tsvimbo yavo iyo ine glazi, vanokubatisa tsvimbo iyoyo vobva vakuti unge uchindiudza kuti iko zvinozvi pabuda ani, pari kubudikira ani paglazi. Hama dzangu zhinji dzakabudikira dzose, asi dzaibva dzangonyangarika. Sekuru ava vakabva vati zvainge zvaramba, vakati sezvo mhiko dzacho dzainge dzaramba dzekuti ndinge ndichizopfuma kuburikidza nekupengesa umwe pakati pehama dzangu, taifanira kuti tinge tichizoita mhiko dzekuti ndinenge ndichizoshandisa ropa, because pakupenga apa ndainge ndakaona sekunge zvainge zviri nani kuti ndinongosarudza umwe chete pakati pehama dzangu, uye zvekare vainge vakanditi imari yekuti ndinokwanisa kutochengeta hama dzangu sezvo inenge isina kudeura ropa mukati. Uyo wandinenge ndasarudza kuti anenge achifanira kuti ange achizopenga, ndaifanira kuzoti kana ndaita mari ndobva ndachizomutora ndogara naye ndichimurapisa, asi kunyange ndikamurapisa zvinenge vainge vakati haangazombofi akaita right, anenge achingopenga chete. Kunyange akanwa mapiritsi anongoramba achingopenga sezvo anenge akagarwa nemhepo yemufi uyo watainge tichazoenda tikanomutsa kumakuva. Saka mufi uya ndiye anenge achindifambisira zvinhu zvangu mumabusinesses angu, because ndainge ndakati ndinoda kuzoenda kuZimbabwe ndobva ndachizonovhura kagrocery store kuZimbabwe ikoko. Then kana ndavhura kagrocery store, mufi uya ndiye anenge achidaidza vanhu, because ndaida kuzoita zvemawholesale ndichitenga zvinhu in bulk kuno kuSouth Africa, then ndobva ndachizozviendesa kuZimbabwe. So ipapo ndipo pandakabva ndachizonzi zvinenge zvichitoda kutoti ndishandise something kuitira kuti vanhu vange vachizokwanisa kuzouya kushopu kwangu, asi zvakaramba mukoma kuti ndinge ndichizoromba kuburikidza nekupengesa umwe pakati pehama dzangu. Saka pazvakaramba ndakabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizotenga huku. Ndakatenga huku dzangu 3, ndikatenga mbudzi. Zvino kuzotenga iri mombe ndopa ndainge ndisina mari, but vakanditi kuti zvinhu zvako zvinge zvichikufambira ndofanira kutongogara ndakugadzirira zvose. Ipapo ndakazama kuti ndinge ndichitsvaka mari kutokumbira vamwe vehukama ndiri kokumba kwen'anga kuti vanyepera kuti ndainge ndiine zvinhu zvangu zvandainge ndichida kugadzirisa muHarare, asi ndakashaya kana umwe chete zvake wehukama akakwanisa kunditumidzira mari, because sekuru ava vainge vakanditi mombe ndinokwanisa kukupa, because vane plot just outside of Harare. Vakati tinoenda kuplot, then mombe yaya tinongonoiurayirako kuplot inouya yobva yazodyiwa nemweya wemufi. Kana akakwanisa kudya mombe iyoyo nekunwa ropa racho, anobva ashanduka obva aito chinhu kana kuti chimuka chaunenge wava kukwanisa kuona chobva chazova chikwambo. Asi kana pasina ropa zvinotinetsei. Saka vakati panenge pachidiwa huku 3, mbudzi uye zvekare tobva tachizouraya nemombe. Vainge vakanditi vaisamboda mari yakawanda. Mari yavainge vachida yainge ingori $300 chete. Then kana ndazoita mari ndobva ndachizovabhadhara. Vainge vakati mombe yacho vanenge vachida iri $900, because paifanira kuti pange pachizourawa bhuru. Ndakatsvaka ndikatombozama kutengesa foni yangu, asi ndakashaya munhu akakwanisa kutenga foni yangu. So mushure mekunge ndashaya mari, vakati ivo vainge vasingakwanise kundibatsira. Ndakatomboti naisekuru komadi mandikweretesa mari. Vakanditi no, it does not work like that, nekuti mari iyi inenge ichifanira kuti inge ichibuda muhomwe mako, kunyange ikava yakashota, asi kumweya kumhepo vanenge vatozviona kutoti mari iyoyo inenge yabuda muhomwe mako. Asi zvakaramba mukoma, ndakashaya mari yaya. Vakanditi vainge vava kungondiitira zvavo mhiko dzacho, but vainge vasiri shuwa kuti zvaizoita here. Semunhu ainge asina mari apa ndashandisa mari yakawanda kudaro. Ndipo apo pandakazongotenga huku uye zvekare nembudzi. Ndaingopiwa ropa kuti ndinge ndichizonwa, asi sezvisinei mukoma zvakaramba. But amai vangu vakazoshaika kutaura kudai. So ndine lace iro ratakashandisa pakuvigwa kwaamai vangu, kalace kaya ako kanenge kakaiswa pamusoro pecoffin. Saka kalace aka ndakazouya nako kunoku kuJoni, because ipapo mushure mekunge taslota mbudzi nehuku dziya ndakanzi ndaifanira kuti tige tichizombogarako kuZimbabwe. Ndakagarako kusvika amai vangu vazoshaika. Amai vakati vashaika, then ndokubva tachizoenda hedu kumusha, but ndainge ndiine umwe uyo anoshandidzana
navo sekuru vacho ivavo. Saka basa rake rainge riri rekuzonetisa vanhu kana bhokisi raamai rauya paya parinenge riri mukicheni kunetisa vanhu. Tobva tatora kamwe kalace katainge takatenga, tobva tatora lace riya iro rainge rakaiswa pakofini raamai. So ndozvatakazoita. Vanhu vakati vari mukicheni vachiimba vachitamba, ndopa vakangotanga kungobatwa nehope. Vanhu vose vakabatwa nehope kuda about a minute or so kutofa nehope, munhu wose ainge aripo. Then inini neuya anoshandidzana nen'anga takabva tachizoenda mumba, akandiudza kuti ndinge ndichiita munamato wekuti amai ndini ndakuurayai, asi zvandakuurayai amai ndikuda kuti munge muchizondibatsira kuti mari dzose dzandakashandisa pakurombwa wangu dzinge dzichizodzoka kwandiri 10 times even more. Ndinoda kuti ndinge ndichizopfuma, asi amai ndashandisa ropa renyu, musazonditsamwira nekuti ndiri mwana wenyu. Paya pamakandizvara amai makarwadziwa, murimo mulebha kuzonosvika muchizondizvara amai. Kunyange zvenyu makarwadziwa pakunondizvara kwamakaita, hamuna kuda kundiuraya, asi makatonditora ndiri kacheche mukandiisa pazamu renyu. Nanhasi uno zvandakuurayai amai, nditorei zvekare semucheche wenyu mondiisa pazamu renyu. Pose pamuchandinzwa ndichichema ndichidemba, munofanira kuti munge muchisimuka, munge muchizoya kuzondirwira hondo dzangu zvekare nekundibatsira mumabhizinesis angu kuti ndinge ndichikwanisa kuzobudirirawo muupenyu. So mukomana ndo zvatakaita ipapo, tikabva tachizotora kalace ako kainge kakatengwa nen'anga tikabva tachizokaisa pamusoro pekofini kaika, ndikabva ndachizokatora ndikakapeta-peta ndokubva ndachizokapa murume uyo wandainge ndiinaye. Iye akabva achizongoshayika paground. Amai takazovaradzika, asi tichinovaradzika vamwe vose havana kuzviona kuti pakofini raamai takati tangoridzikisa muguva tava kutanga kuda kufushira. Patori nenyoka yainge iri pamusoro peguva, chainge chitori chirevo chekuti amai vainge vasina kufa zvakanaka, uye zvekare pakunovigwa kwavo painge paine zvainge zvaitika. Ino ndakangoti tangopedza kuviga amai, tangoita family meeting, ndikabva ndatoti ndava kutombomhanyira kuHarare. Ndokubva ndadzokera kuHarare ndakanopiwa kamucheka kaya ako katainge takatora pakofini raamai, ndikabva ndachizodzoka kunoku kuJoni. Ndakaita zvose zvandakanzi ndinge ndichiita, asi mari hapatomborina. Handina kana mari yandakakwanisa kubata mukoma. So handizivi kuti ndinokwanisa kubatsirwawo here nezinatha pane zvose izvo zvakaitika, because chandanga ndava kuda pari zvino imari yangu. Kana vari saamai vangu vakatofa, hapana zvandingazviita, asi mari yandakashandisa ndo yandanga ndiri kuda kuti kana vakandidzosera mari yangu ndinokwanisa kuzotanga hangu kamwe kabhizinesi. Mukomana she haisi nyore kuziva kuti wakaurayisa amai vako asi chawakabuda nacho hapana. Please, muri yeZimbabwe ndibetsereiwo. Ndinokwanisa here kuenda kuzinatha ndikanotaurawo nyaya yangu, kana kuti ndinokwanisa here kuvaitira sekuru ava go back to sender, because dzimwe nguva ndinoti kana ndakarara ndinovarota amai vanenge vari mumunda, ndovabvunza kuti amai muri kuitei pakati peusiku muchirima. Ivo vanobva vatanga kuchema. Pandinoswedera padhuze navo ndinobva ndaona kuti vanenge vakachekwa rurimi, uye zvekare vakabviswa maziso vasingakwanisi kana kundiona. Ndo pavanobva vazongonongedzera. Pandinotarisa ndinoona kuti kunenge kuine vanhu vanenge vakamira kumacheto kwemunda. Pandinofamba ndichienda kwaya ndinobva ndaona vari sekuru vaya vanongovhunduka vobva vanyangarika, zvichireva izvo kuti munda uyu ndewavo sekuru. Pandakavaudza hope idzodzo dzandinongogara ndichirota, vakangovhura meseji, havana kundipindura. Ndakavati sekuru, saka tozvifambisa sei, nekuti imimi makandivimbisa kuti zvichaita. Vakangonditi kudare kwangu handidi kukuona nekuti wakamboshora dare rangu. Pane pamwe patakambonetsana pafoni ndichivati nhai sekuru, koinga wani makati ndichingosvika kuSouth Africa ndinofanira kuti ndinge ndichizotsvaka mukadzi uyo wandinorara naye. Mukadzi uyu wandinenge ndichifanira kuti ndinge ndichizorara naye ndinotanga ndawaridza ikako kamucheka ako kandakatora pakofini raamai vangu, ndinokawaridza pasi pemamwe mashits. Then apo pandinenge ndapedza kusika naye bonde kamucheka aka,
iye kana kuri kunzi anenge arara paya ndinofanira kuti ndige ndichizopukuta sikarudzi yangu, asi iye ainge asingafaniri kuti ange achizozviona. Ende ndakatevedzera zvose, pane zvose izvo zvavakati ndinofanira kuti ndige ndichiita, ndakazvitevedzera zvose expect for bhuru riya ravakati ndaifanira kuti ndige ndichizouraya. Mari ndiyo yandakashaya, kunyangwe patakambonetsana pandakati okay ndava kutsvaka mari yacho ndige ndichikwanisa kudzokako kuZimbabwe, ivo vakabva vati hazviite, kana wotodzoka kunoku tinototangidza process yacho, zvichireva izvo kuti vanenge vava kuda imwe 20, vobva vachizoda dzimwe huku uye zvekare vobva vachizoda mombe zvekare nembudzi iyaya, pobva pachizofa umwe zvekare wehukama. Zvino mari yacho pari zvino mukoma handitomborina unless kana ndashanda kuzonosvikawo next year ndo pandinokwanisa kuzounganidza mari yacho iyoyo, ndobva ndachizodzokera kwavari vobva vachizondirombesa this time ndinenge ndiine zvikwanisiro, because apa patakanetsana vakangoti handiti zvikwanisiro zvacho hauna here, sezvo usina zvikwanisiro iwo uri kuda kuti ndige ndichiita sei? Saka pandakauya kunoku I was hoping kuti zvichaita. Ndine umwe mukadzi wandanga ndichifambidzana naye, ndakamudaidza kumba kwangu for a sleep over, akabva achizouya, saka ndainge ndatogara ndatowaridza kamucheka kaya ako kandakatora pakofini raamai vangu, ndikabva ndakawaridza ndokubva tachizorara. Iye akati abatwa nehope, asi tapedza kurara tose ndakaramba kuti ange achindipukuta. Ndakangosimuka ndikaita sekunge ndainge ndichida kuenda kunorasa mvura, ndichizodzokera mumachira akandipa kamucheka ako kaainge apedza kuzvipukuta nako, ndakangokatora ndikaita sekunge ndapukuta, asi ndikabva ndangomudzosera ndisina zvandaige ndaita. Akati oridza ngonono, ndopa ndakabva ndachizomuka ndikawaranura machira zvishoma nezvishoma, ndikabva ndachizotanga kuzvipukuta sikarudzi yangu. Ndakamutarisa ndakamunongedzera sezvandainge ndakaudzwa nasekuru vaivai. Pane zvose izvo zvandakaita ndaifungidzira kuti ndichaita mari, because vaiti uchaona dzimwe nguva inenge iri nyoka, senyoka yawakaona iri pamusoro pebhokisi raamai vako, ndo yaunokwanisa kuzoona iyoyo ichiuya kuzokupa mari. I was not yet sure kuti chipuka chacho icho chandichazoti chikwambo chinenge chimbori chipuka chakaita sei, nekuti vaiti zvinongosiyana siyana. Saka ndiyo nyaya yangu, tokudawo help kubva kumhuri yeZimbabwe. Ndotaura nevanhu veZinata here kana kuti kwete? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, strange things indeed they do happen in this world. Rekedzeiti pataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga uchitupa changu. Ininiwo mukoma ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 32 years ekuberekwa. Ndine umwe murume uyo wandakasangana naye paFacebook, but ane dzimwe nyaya idzo dzaanotaura dzandisingambonzwisisi. Like pane pamwe apo patakamboti tichitaura tichiita musikanzwa pavideo call, sezvo iye ari kune imwe nyika, inino ndiri muSouth Africa. Saka akabva anditi angati mborarei, then tobva tachizomuka maybe kuma 3 am. Ndikabva ndati 3 hadziite, because ndinenge ndichifanira kuti ndinge ndichizoenda kubasa, asi maybe kuma 2. Akabva anditi kana ndikakumutsa kuma 2 ukabvuma kumuka ndinomuka ndichikutumidzira mari. So ndakabva ndati okay iripo, unonditumidzira mari? Akanditi unoda mari? Ndikati chero. Akabva ati ainge achazonditumidzira 150. Ndikati okay, ndokubva ndachizoseta alarm yangu. Ndakamuka paya ndokubva achizondifonera, tikabva tachizotanga kuita zvedu musikanzwa. Takaita musikanzwa pavideo call, then tiri pakati pekuita musikanzwa kudaro akangonditi ndiri kusvikako manje. Ndikati what do you mean? Akanditi muka ubude panze, kana wabuda panze wobva wapinda mumba zvekare ndinouyako. So ndo zvandakaitawo mukoma. Ndakamuka paya ndisina kupfeka, ndokubva ndabuda panze ndikangodongorera. Apa ndainge ndichitya because it was too late, ndokubva ndachizopinda mumba. Asi akanditi paunopinda mumba kia dhoo rako wakarifuratira. Ndikaita saizvozvo, then ndokubva ndachizodzokera mumachira. Ndakangoti ndava kutanga kutaura naye zvekare, ndipo apo pandakabva ndachizotanga kunzwa sekunge
ainge achitondibata. Aitoti kana akandiudza kuti iko zvino zvitava kuita zvakati, ndaitomunzwa kusvika ndava kutonzwa kutoti pamusoro pangu ndikuita sekunge ndakatakura munhu, ndikatotanga kutonakidzwa nezvandainge ndoitwa nemunhu wandainge ndichinzwa. Ndakabva ndatongobatwa nehope ndikazomuka samwe kumapast 9 handina kutokwanisa kutoenda kubasa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndoramba ndichingodanana naye here kana kuti kwete murume uyu nezvose izvo zvakaitika. Tichinovhara chirongwa pane song yandoda kuti ndinge ndichizokuridzirai, song yandakanyora then was performed by Israel as well as my sister. I wrote this song almost 8 years ago. I think it was recorded 5 years ago. It was a song that I wrote when I was going through some difficult challenges that were more difficult than these spiritual battles that I am encountering now. So I'm not going to give up, as painful as it is going to be, but I have my own mission that I believe that I have to complete. I don't have a mission yekurombesa vanhu. That is not my mission. So kwamuri mukoma, you can also listen to this song and know that I have been through a lot. Our games are, even if mhepo dzikasimuka track rikarovera ku DRC, aiwa, we will work and we will buy more assets. Zvinenge zvisina ropa mukati, and I won't have any sleepless nights kuti kune vanhu vakaenda vakanoromba vachiti takapiwa manamba namukoma Nash. So you can listen to this song.
Sandirasa Shangari Sandisia Yaniko Andishalimbanae Kunze kwenye Jehova Sambusi mutsauri wavanu Jesus